case number 45 of 1902-22. Plaintiff kana kuti mumhangari wedu Clarence Kunze, Muteaunga village. Nelson Chiwa and Love More Chiwa, Makumbira farm, my defendants edu. Doda Pfuma mwanasikana wangu takudzwa inoti mombe yedanga mombe yomai nerusambo 3,500, which is 350,000 RTGS dollars. Lobola for my daughter takudzwa in the form of what? 1 bovine for danga, 1 bovine for my bride price 350,000 RTGS. Yes, 350,000 RTGS. Yes, correct. Assessment. Amai. Ndipe phone number. Actually, I get told you need to say. Amai. You told us I'm Atizataurwa patepa ndizvo shamai. Wanzwa zvairi kwakazvitaurwa naambuya wako wanaika. Unowapa pfuma yavo ri? Pfuma yavo tiri kutsvaga. Asi pamusoro edai. Pfuma yavo tiri kutsvaga. Asi chikonzero chakaita kuti tisvike patasvika apa kana kuti tisvike mudare rino handina kunge ndachinzwa. Right. Ndechekuti wakatora mwana wako kuti wakarara nemwana wako akuda kupuhwa tuntu kwemwana wako. Ukatora mwana wevanhu vaone zvaunotobvisa. Ndozvabvunzwa wapariko ndozvavari kuklema. Hongu, nyaya yangu handisi kuramba. Asi chakaitika ndechekuti ndingakumbira kutsanangura. Uchatsanangura. Unovapa pfuma yavo uri ipapo wozotsanangura. Dare hazviri kuti zvaunenge wataura rinobva ramira pakarepo. Ndichanzwa kutsanangura kwako. Ufunga kuti ngavaperi. Hongu, wedare ndinotenda nezvamuri kutaura. Sana msina change ngwachinja kusashore mari munhu yanaka. Inini chinhu chinokwanisa kundipa mari chete kurima kwandinoita. Saka ndinotokumbirawo kuti kana ndakohwa ndinorima chibage. Wanokuradini mwana wako? Takangogara zvemwedzi. Mwedzi. Mune mwana? Kwete. Mukugara mezi? Kwete. Makarambana? Hongu. Rini? Zvisvondo rakapera. Svondo rakapera? Hongu. Ndopa makarambana? Hongu. Ane mwana wake ro? Hongu mambo ane vana vake. Ane vana wake. Une wangani? Dereza? Mune 2. Koyori? Indine vaviri, asi ini mambo ndinoziva kuti ane mwana mumwe chete musikana. Hanzi ane 2. Asi ini ndinoziva kuti akanditsanangura. Akazvaya kuti ane 2 yokuti mwohwari chete. Kuti ausine ausugara. Mukazi wako chiri kumudai? Kwete. Saka mandipe. Murume wako chiri kumudai? Akukrema uchikunze? Mabhai 1 bovine for danga, 1 bovine for my. Pane mwana wananzi? Pane mwana yaripo? Afapa. Manje umaya uchapinda. Out. Kana yakatobva iyo kana umai. Umai unobviswa mupenyu. Andizvi. 1 bovine for danga kana pane mwana yakapo. It's some seduction. Kana kuzoenda kuseduction damage. Seduction damage. Kutaura ini vanasikana zvarakaita ngabvisirwa 150,000 RTGS. Equivalent to 1.5. Payable 29 April. 30.
First April muyemutore mari iri pano 150,000 $, or is equivalent in US, and this 30 April. Famba zvakanaka. Tipeende nawo.